Kare. Gara pasi. Tarisana na tesoro. Mtupo wao ndio. Chofa sana mtupo kana tesoro. Natodera mkojo wao jamaa. Isumu kaka. Shigara. Wanza Izozo manzi uchenje iyo untako tutradzozi zvawafu untara zvese ndezvemanyeko ngozi apo wangoda kuti nyempero usingazivi mukosha wako iwe uchitoziva kuti mukosha wani apa uri kubva kunotora mhingo kuti ndichataura chokwadi haikona kudaro iwe ndiwo wakakwira taura nyaya yako dare rinzwi Kaurisa vatongi vazvavo. Pamusoro changamiro. Pamusoro yemakutupe dare rinyo. Amangwa madziva. Pamusoro yemose vauya munhu. Kuya kwanoita munhu ndazoka mudarira chifi madziva. Inhau yakambotaura chifi kuti ndinoroora mudzimai wangu. Ndabva muno. Ndakanonobvisa pfuma kwana atezvora vangu vakairamba. Pfuma yacho. Inini handina kumirira ipapo. Ndaifambidzana nemudzimai wangu ndichienda chete kuona mudzimai wangu. Mbakwana atezva. Mudzimai wangu akasvika pakuti baba Mwana, baba vari kurwara pana panyaya itauriri. Chiendai kuna baba kwachibondo. Munotaura nyaya iyo kuna baba kuti ndakuda mudzimai wangu. Kuti inini mazuva yawanda ndakamira ndabvunza mudzimai kuti mazuva yawanda uyaikumba. Vandaenda kwa baba vakati ndazvinzwa mukwasha. Ndiri kuuya ikoko. Ndinopedza nyaya dzenyu. Asi matadza kuuya kukwasha waya wega. Wadi kuuya nomudzimai wako. Ndibva ndadzoka vandatora mudzimai wangu vataenda futi kwachibondo kuye. Tasvika kwachibondo ndibva ndataura nyaya nababa. Baba vakati shuwa hapana nyaya dzangachinzwa ndedzemanyeko. Saka chiendai kumba ndiri kuteera. Ndichisvika kumba pasina nguva kumapasti 12 dzeusiku. Ndikufonerwa namudziwo anogara patezora wangu kuti mudzimai wenyu akuda kutomwa mushonga mhanyai kuno. Anowana tezora vanga kuti kumaenderei kwachibondo nemurume wako. Kusvika kuye kunzi aenda kwabamukuru wenyu, enda kwabamukuru. Ndisvika kwabamukuru kuye ndokwandikuona varipo. Kochi amai guru vakandimisa vakati nyaya inchirege kuitaura zvanhasi nokuti pamwe vane BP ainaye mudzimai wanyu muzoitaura mangwana kunze kwachena. Ndikati zvakanaka ini vandadzoka vandaenda kumba. Mangwana kuseni ndiri kuenda ndikusvika mudzimai wangu wekwa amai guru kuye hakusina. Ndoenda kwana amai ndikanzona mudzimai wenyu abuda aenda kuHarare. Atinda kubasa. Vandagara zvangu. Ndagara kudaro. Pakati svondo rimwe chete mudzimai wangu foni yanga ndikamutengera anga asisina foni atorwa foni. Ndikazofonera naamai guru vari kuHarare. Vamunini muri kupi ndikati ndiri mubhindura ndikuenda kuHarare svikai nekuno kusaningiteyo ndokwandiri. Zvakanaka ndikuenda ndichindikuonawo naamai guru. Ndokwandikusvika kuona mudzimai wangu uyo ndikokwaari. Ko imi muri kunoko? Zvakanzi ndikati ko makauya kunoko sei sitakamira kuti nyaya dzipesona vazvanzi kumba kwanga usingagari. Saka maingopedza nyaya dzacho ndozodzoka. Zvakanaka. Mira, pakusingagarike nani yanakonzesa kuti kusagarike natsana. Ndikati alright. Ndobva amai guru vataura nyaya yangu adezi vakatidza bamini taida kuti mutakuri vapostori vamboenda kumba kunoteurira kumba kuita muteuro kumba. Ndakati manje nyaya yangu kuti amai guru handikwanisi kuti nditakure nokuti ndiri motikari. Handikwanisi kuvatakura nokuti inini nyaya dzangu hasi dzashiniswa apa nemudzimai wangu nokuti ndikungotenderedziwa. Ndosvika mapostori ayasvika kutsanangurudzi kumba kuye. Ndonzi ndindaya nemapostori. Saka handikwanisi. Ndobvanzi zvakanaka ipamunini. Ndikati kana munida kubatsirika ndikona kubatsirai kana nemari. Mutsvage motikari kubatsirai. Ndobvanzi ipamunini ndokuzivisai. Ndobva ndadzoka. Saka zuva rokusvika kuuya kuita muteuro kuya yakakwana. Mota yanga ina yakabvafira murodhi. Ndobva ndiri pamunini yamutoshungurire tende kunoita muteuro kumba kuye mota yatina yafa. Ndobva taenda tikasanganawo murodhi. Mota iyi yanga yagadzirwa. Nguva iyoyo bvawaita bvawadzokera. Vadzoka kudaro. Ndagara mazuva mashoma madzimai akangoita muteuro uyo ndobva wadzokera kuHarare. Ndakuda kuti ndichibvisa masungiro. Ndobva ndati manje inini madzimai amai ukwana asizvirongwa vakati mukatumana sadono vanozotaura nepasipo. Inini machira nemagumezi ana baba handisi kuyaziva yavari kuda.
Saka chinde munoona mukungere kuti vane type ipi yavari kuda ndinovatsvagira. Ndobva wapindura kunzi vasikana vari kukuharara ende iko kuna vasikana vari kuziziva. Uye ndakasvika kuna meguru vakuru vakati inini nyaya yachini handisi kuiziva, inoziva nevari 12. Saka manje so vadiki vari pa12 vari kurwara, chimirai mozovaona kana vapa zviraiti. Ndataura kuti mandadzokera. Ndadzokera ndisina kana kupedza mazuva ndandiri kunonzi Brainview, ivo vanga rusani mutemo. Ndopa ndikabuda imishe ndakata 2 days. Ndopa ndikazofonwa nameguru vakanzi asi matakura here madzimai. Ndikati aiwa madzimai ndatakura. So anzobva zuva ramabuda imimi madzimai avapo. Ndikati ko chii zvakaizoni asi kuziva kuti vakaenda kupi. Ndikataura ndikasiyengwa ndikatobuda imimi muripo paya pana pavana kundiperekedza. Ndikavasiya kuchitofunga kuti pamwe ndima watuma. So anzi aiwa avapo. Okay. Pasina nguva ndikufonerwa navamwe amaimuprofita vokuharareko. So anzi ndimi baba padhere. Ndikati hongu ndini. So anzi madzimai vari kurwara zvinamira zvakanaka. Kubva musi wechipiri ndini ndinavo. Havana kana chikafu chavari kudya, hapana kana huni dzavari kuziva vari kumasowe. Ndatadza kuziva ndoita sei. Ndakati manje ndosvika sei kwanzi ndokudhairetai muuye. Vandati kuti ndiende ikoko hazviti. Ndovandaenda kwana meguru vekusani ndekuye. Vandasvika chiti ndiwane munhu anondiperekedza. Vese havana kangokwanisa kundiperekedza asi ndikavataura ndikati ndanzoti amaipadhi vari kurwara. Saka ndoda kuenda kuvaona kwavari. Zvanzi toenda tokudhairetai muchienda. Ndakataura kuti kunowana kurasisa. Ndobva ndaenda ndikasvika kuchimiro chivangu chasisa kumira zvakanaka vachirwara. Ndobva ndanzi amai ndakudedzera mudzimai ndikati zvokutogara wandikati ndakatomira vanhu vanhu vandoda kuti vandiratidze machire ana atezvara machire ana amai nekugumbezera atezvara. Saka manje zvinondirasirwa kuti ndinomuteura navo wandinawo asi panapa hapana kana chikafu hapana kana huni. Ndobva ndatora $40 $20 yechikafu. Une chungu stereri asi taida kuti unange pane nyaya nekuti samanisi rako rine chifurikaii. Saka samanisi ndiyo haiwe ikoti. Samanisi rako rine zvari kuita sei zvari kutaura matauriro awaita apo ndiwo wanga uchitaura apo. Saka nyatsonanga pane nyaya nekuti tinogona kuswirira vatongi vachikuda kunyatsonzwa. Saka sokuti siya muzviponanga saka madzimai angu yazouya kuti ndikazoenda kana baba ndikandikuda mudzimai wako. So anzi mudzimai wenyu zvikukupai mukwasha. Vandagara kusvikira atizora vakasvika mukurwara. Vanhu kwasha akwasha ione atizonyorwa. Ndikati arigeri vatatumiwa naatizwa kuona atizwa ataita kusvika atizwa mukushata. Kusvika munyaradzo vakwasha itai basi chiita. So vanzi mukwasha nyaya yakuti kuiziva takuigadzirisa. Ndogara ndizonza mukadzi wanga aroorwa. Ndobva ndati zvino aroorwa sei ndakamirira ndozvandinesa uchangamiri nyaya iyi kuti ko inini mudzimai wangu wanga ndikatarasira uye aroorwa. Kwashi kwanga ariko kana atito kwanga achienda kuye kwanga achimbobatsirwa kuye ndikatombogendawo vakatondidzingirirawo kuti asida kuona kunokumirira mudzimai wenyu atanga auya kumba mozomuwana kumba. Saka ndozonza kuti mudzimai aroorwa. Ndonyaya ndanayo changamiri. Alright. Toda kuti tibatsirane handiti. Makabva mudare gore ripi? 2022. Munani? Atezana, makabva mudare munani? Ndikurangarira kuti ndinenge 2019. Munani? September, October. Wemadhezi ndichikurangarira. Ndapedzera kupapa. September, October. Iwe ushamwari. Mudzimai wako kuti azororwa lini? Ani 2 weeks. Aroorwa. 2023 handiti. Kongoti April handiti. Mutongo pamakabva mudare weti kudii? Enda kunoroora kwaatezvara wako. Atezvara aida kupfuma zuva nzenda unoroora nditi. Visa zviri kudiwa naatezvara handiti. Ndo wakanga uri mutongo.
makanzi ngaende mugara kwako waende mugara kwako Right. saka kubva 2019 uyu anga ari kwako ari kwako ngari makomana atizva iwo wango chinosevera ikoko ndaitoenda ikoko ndatongo chinosevera ikoko waiteera mukadzi wako here wainomuenzerera kumba kwavo ikoko ndozvandiri kubvunza kana ndingauribvunzwa zvanzi iwewe zvakanga wakamufundisa mukadzi yekuti unomupa bonde bonde wangu uchienda kumba kwate zvakati kwangoti kumupira bonde rake here anga achisvika kupa zvako makazopedzisira rini panga agara kwana ateto rini hanzi makapedzisira rini pamwedzi ndikonorasika asi 2021 2021 2022 munani funga kwako watadzako uchiruziva chichemo chemukadzi wako here muri pamabhenja chichemo chemukadzi wako muri pamabhenja uchiri kuchiziva here musati mabva mudare aiwa ndichaziva hauchaziva mukadzi wako wakataura kuti ndikuda kuenda kumba handi ndizvo asi handina pekusvikira uchiri kuidza nyaya uchiri kuziziva here ndiwo chaiwa isu hatikangani uchiri kuziziva kuti mukadzi wako akati ndikuda kutoenda kumba nekuti changamiro vakati takurana nemukadzi wako muite sei iwe enda muroora takura mukadzi wako uende naye mukadzi wako akataura nyaya yekuti chii handina kusvikira changamiro vakazoti koma makamboenda makambosvikira kupi ende munosvikira pamakamboita sei makambosvikira wakanga wapapi pakugadzirisa nauyo ndakatogadzirisa wakagadzirisa chirudzii ndakatotsvaga pokusvikira pamabhachi ndikatowana pokugara wakanga wamumuvakire ndakatobhadhara mari ndakatozoidzotsiwa mari yangu izosuwa ukuti chi wakanomurojera here kandi wakanomuvakira ndakatenga stendi yacho handa kuzoigara ndipamusaka kuti mudzimai wacho nekutenderedzwa kwangachiita pakasvika kuti kugara pasina munhu mubvunzo ungari pakuti wabva kuno changamiro vatenda unoroora mukadzi ataura kuti ini handina kukusvikira waenda wasvika watsvaga pokugara wange uno mukadzi wako ndinomukadzi zvakuzvipindura zvishoma wakange uno mukadzi wako here pawaigadzira zvinhu zvokuvaka izvi uchitsvaga pokuti kugara mukadzi wako wange uinaendi kwemabvamudare here ndasina kumpiwa nanatizvare papo mabva panapa mukadzi akaenda kumba kwako somataurire aita kuti handa kukusvikira iwo ndobva waenda ndobva wari pakutsvaga pokudii pokusvikira ndobva waita sei ndobva ndaenda kwanatizva ndoda mudzimai wangu kusvikira adzimai wangu ndiyatovaudza ndifamba patawana ndipapa vakati ora chiende ndivo vakatondidzereka kuti chiendai kuna baba tifambidzana tikupesana papfuma yakanga yatawana tezvaro wako wangu wapisa zvako ndikatoendesa vakairamba natizva wakaendesa chi ndakandaendesa mari 1.5 1000 wakairamba uchiti kuti sadombo ndikatuma sadombo pokutanga akati handisi kuenda nemari ndiri kuenda kunovazivisa kuti tinoda kuuya nepfuma yenyu sadombo akaenda akati aiwa ndatambira zvakanaka anzi uyai makasununga ndobva uya vanomupa mari iye ndobva aenda ndikazoshamisa achizoka achiti hanzi handichimbodzokerai izvo ngatikataisira tichizotachida munhu iwe mira tibvunzo pane paundiisa pati ukuti azana atezvara vaviri kabe komanzira ndeti una atezvara handiti ava nditsano hanzodzivi madzimai ndati una atezvara handiti kwaita atezvara vamwe wazoshaya handiti akaramba pfuma ndeuba ndibaba munyingi watezvara ndaatezvara ichidani manje 3 uona patuta musara pavanhu ava vanga vafera patime yandikaendesa pfuma indira mubvunzo vanga vari vapendi vanga vari vapendi ndo madhesi andabva kuno kudai vachitoriko vari vapendi vautizwa ndomuridzi wemwana tezvara wakapinda namudare ndevava vanga varipo vari vapendi vanga varipo ko uyo wechipiri yakazopinda papa
vakazopinda pokuti baba vari kurwara vachakwanisa kuti chita nyaya navo chiendei uku ndoatana vakuti handizvigoni zvodana baba saka naanda kudai akakuendesa uku kwechipiri ndiani akandiendesa kwechipiri anatsana ava vakati unokati ukati anaka wakutovhiringa ndati akakuendesa kwechitatu ndiani akandiendesa uku madzimai angu inini ndiyo yakataura kuti chiendei kuna baba vadiki vari kwachibondo mushure monge nyaya yange isingafambi kupi kumba ndaramba ndichienda mfungo pakusafamba kwaita nyaya ini ndaitingoti ndikumirana mira chimbonzwa iwe akanga akupa mukadzi akuti chakura nemukadzi wako ndiye atizorava kwachibondo ndo akakupa mukadzi Ndio akakupa mukadzi aiwa muno mudhari zvoma ndikapirwa mudzimai akakupa mukadzi ndiani chifi madziro ndo akakupa mukadzi nhasi paroorwa mukadzi wako wauchema munani nachifi madziro kupomba uchitenderedzwa pese apa waiva uchema munani ndafanira kuya kuna chifi madziro waiwazomirira apa paroorwa mukadzi ndaitowirirana navo zvakanaka mufamba kwandaimira teereresa uri kuti iwe pfuma haina kuzoenda nekuti handichimbotenderedzwa pa2019 handizozvo ende ukuti ndandichimirira nateza kuti vandipe chii mupfuma handizozvo but iwe kuno wakanga wapiwa mukadzi nani ndachangamira handizozvo vakati enda uite zviri kudivana naateza asi uchibuda munoenda naadzimai vani wakabva wawana pekuti adzimai vaendesei vakara handizozvo ndozvati kuti pazvanga zvinetsa uchitenderedzwa pesa wanga wakuda kupiwa mukadzi nani kufuti nai iwe wangu wakuwaka apa parodzwa manje mukadzi uyu hapana 2 weeks wagwauya wangokamirira kuti arodzwa kana pairambwa pfuma yako waisini kuuya kuna changamire makati ndinoora asi paita dambudziko iri chinditsvakira idombo anoenda kupi kwanatezana ende waigona kuita rombo rakanaka changamire ndo vaita dombo wako vaiendesa ndiwo mari yacho toona kuti vairamba hauna tonga parokofadzwa kuitwa dombo namambo uri kubaonawo here ipapa but apa tiri kuti pangodzi mukadzi arodzwa hapana kupera kana mwedzi wamhanya kuda wapombai kudai kuchangamira zvamukati ungazive zvashorwa ndozvevasamanisa changamira anateza vakaramba enda vakanditorera mukadzi wa uri kubaonawo here ipapa hapusi kuona kuti panenge achitsotsira ripo here ipapa pese pawaitwa zvauri kuita izvi uchibvuma hauna kudzoka kune munhu akakupa mukadzi uri kuti zvii changamire ipapo zvishuwa ndakarivara asi semaitiro yadaitiwo nokuti mudzimai wangu pakaziita urwere ndaitiwo mudzimai wangu muteori wavari kuita nokurwara kwake nokubatsirwa kwake zvinoda saka uri kuti pese apa vanga vachiti muteuro ndizvandandikasese nokuti saka atongoti vatovaroorwa vari kumuteuro kasi ndivo kuchecha varoorwa handisitoziva wakatiudzeka nokutsvaga umaukareke ini ndingazombonzwa kuti kwaya kubviswa mari wakanzwa nani ndakatonzwa nemwana wangu inini achitaura kuti zvona amai vake mama vangu vakauya uku ndazoenda kwababa mukuru ndobvunza kuti amai guru maitsvaga mwana nokuti mwana wangu inini hamudiki oraitiwe akaroora nemari mukuwacha akakuroorera manje akaroora nemari hatisi kukubhawa handiti gao munhu anotaura zviri kwapo kana utesei kana une chidokwadokwa chinopa mukana ndati mukwasha akaroora manje akaroora nevarii $300 ndizvo here baba wacho pakanaka aibvisirani otilia ndiye akutaurwa neuyu ndiye ari kudiwa futi neuyu kopfuma yake yamukaramba yaive mari pfuma iri kutaurwa hanzi pfuma yamakaramba yange iyo mari aunomboiona orit zvaita zvakanaka ko imimi baba wacho hamuna kuiona pfuma irikutaurwa
Ko kuti akauya kumba kwangu akauya anomukadzi akauya ani akauya ari wani mabva kutaura izvo watakauya nani kumba kwenyu nani aiwa tauraya maita akazouya kumba kwangu mabvunzo achangamire akauya aine mukadzi wake ndozvamataura. Saka munotoziva zvenyu kuti mukadzi womunhu pindura mubvunzo iwe kuti mukadzi watichaona wamakaroora aiwa unonoka chazvere kana utumbwa tokutaura saka umurasa baba ndati unozviziva here kuti otiri yamukadzi watichaona chidako unozviziva ndi ende makabva mamurodza muchiziva kuti mukadzi watichaona chidako Mutaura kuti kudii? Vakaroodza tinomborodza nokuti tichaona chidabha anga aramba mudzimai wake akatondipa akapa tete wake shereni. Tete wako tiri shereni rakazosvika kumba muna baba. Iwe wanga uri munhu matara handizvozvo musi wacho paya nenyaya dzukuru handiti vanhu vanorambanana kana vakaroorana pachivana iwepo Zoti vanotangira kumba wozopedzisira futi vachiuya kuno kudaro. saka vanorambana murodhi yekudari ndozvokutaura vanopedzisira kurambana kwavo kupi zvauri kubvunzwa nachangamire pamwe wasunzwisisa ane kodzero yekuchatanura inonzi customary marriage handiti kana kuti African marriage roorano yedu iyi ane kodzero yekugura muchato iwowo ndiani ndozvauri kubvunzwa nachangamire. saka iwewo tireda tichaona chidabho wakagurwa nachangamire vapi saka toti wakagurwa here muchato iwo tokubvunza pindura toti wakagurwa here saka kana usina kugurwa tiri kuti mukadzi ndewani nhasi ndokubvunza ndati tiri kuti mukadzi ndewani nhasi ndowatichaona chitavo saka ari munyepere pataura makaroodza mukadzi wangu zvino iwe kumbe kwawakambozviona here kuti mukadzi womunhu wamuri kutoziva kuti ari pamurume wake anorodzwa futi naate zvake aiwa tiri kubvunza pindura kune kwawakambozviona kana kuzvinzwawo right zvatangira panani achirodzwa nani pindura achirodzwa nani achirodzwa neni handiti baba pfuma makaiona makaitambira saka mati mwana wenyu aparike varumeka nekuti uyu asati arambana vavarume vangana ndati vavarume vangana vavaviri pamunji kune kwazvikamboitika saka kana chinhu chisina kwachikamboitika chinonzi chii pachivana ndo maziva unoita zvino vanhu vanoita mafunafuno vanodiwa here kugara navo mune vamwe aita mafunafuno anoita sei tiri kuona here mapindiro atinoita mumhosva iwo tichibva munhu atina kuti ita munhu aende kumurume wake tauraiti iwe usabate mukadzi wemunhu handiti asi ita pfuma yani yani asi izvezvo zvandikataura
Pindura mubvunzo ndati inini handina kuti usabate mukadzi wemunhu asi ita pfuma yako handiri here mataura ndikaita nokuti taiziva kuti kune nyaya dzipi ane mafeelings material from 2019 2023 handiti wanzausara mukosha wako handakasvika paextent yekuti ndaiba mukadzi wangu kumba kwani kwavo kwatezva apo munhu anga ajera usiku hwese uku kwakubiwa zviri kumutizo autozvazvitiza zvinenge zvazvekutiza kana vanhu vakuba kumba kwatezva saka iwo pamusoro pezvawakaudzwa nedare wakanoitei iwewe nekuti dare rakakuudza kuti mukadzi wemunhu iwe piwa pfuma yako mukadzi wemunhu ngaine murume wake uyo akataura kuti ndinotsvaga mari ukatombotaura kuti aya no inini ndanchida dziri mombe tiri kuzviziva kuti achayakuita sei waita zvakanaka rengaone tikuonese tamwari ende tinenge kutowirira nemukwasha wako kuti une kwawakasvika kunovanzvadzi iwo chawanga usingade mukuwasha wandinzwisisa patikapa mutongo taakuti pfuma yako unofanira kuipiwa after period yakadini imba kana iri nyaya yepfuma tinoti munhu piwa pfuma yako after chii period yakadini saka iwe pako chete ndopaita mashirikiti ekusataura alright still kana pane munhu akataura nezvepfuma yako tinofanira kupa pfuma yako waona mazuva anerengedzana pfuma isina kuwe waifanira kuita sei kudzoka kupi ko zvino zvawaita zvekurodza manje ndo zvakataura manje hatinyanyofarira vanhu kuti vachinja nemacheya handiti tinechifarira kuti uramba uri kucheya kwani kwako uku kuendere mhosva chete handizvozvo patapo uri kuionawo here mhosva yawakaita yekuti ukarodza mukadzi wemunhu pindura mubvunzo ingatakuudzwa kuti gukuro rinoperera kwamambo ndiwo wataura vanhu kwataita wazvionawo here kuti pane mhosva yawakaita yekurodza mukadzi wemunhu nhasi auye pakosha wako pamusoro murefu nhasi wakomana uterenga uri kumhanya hanzi ndimi vatongi saka uyu mukwasha ava ndaatezvara vauya pamberi penyu vabatsirei vanhu ava uyo ari kuti atezvara makarodza mukwasha wangu mukadzi wangu atezvara rokutoshuwa ndakatambira 300 saka kuno kuti tinenge tiri kuita nhafu nhasi tiri kumutizo tiri kutarisa nguva asi taona kuti hazviite tofanira kupaiwo nguva nekuti mauya kunotonga komozonzi matonga pa vane kutaura panyaya iyi batsirani tiri pamutizo nokuona kuti dare chinenge nokufamba zvakanaka atezvara vanofanira kubhadhara mukwasha mukwasha tichiona pananga ane chingutya zvinomudzimai wake nokuti akazosvika pakatozomwa mushonga achitadza kuti abve pamusha pamadzitezvara hanzvadzi dziri chipi saka isisi tikuona kuti atezvara vane mhosva vakaramba kuti pfuma yemukwasha atumira domo pakandoda munhu asi mukwasha aisa mari tezvara vane mhosva wopiti mari haitenge mombe handiti ndozvavaifunga ipapo ndopataura kuti mari yaitenga mombe atezvara akauya nemukwasha ini ndiri kumbofudzwa mukwasha mukwasha nhasi atezvara vabatwa nemhosva ka komakadzi muri kupiwa mukadzi wenyu munomutambira hei munomuda atezvara makatadza makarodza mukadzi wemunhu saka nhasi mukwasha akuda mukadzi wake ibva munomuda remakutomuda mukadzi wake mazuva maviri aitaurwa munovasivaira da kupedze nyaya mazuva maviri avataura zvanzi mukwasha ari kuda mukadzi wake vamubvunza muromo wakuti nhasi kanzi mukadzi wako tokupa unobvuma ati hungu imini makarodza mukadzi wake mani moita sei nhasi imini madya pfuma yemumwe
Zvambotaura kuti makuna uya kuti mukadzi wangu ndikumuda saka moita sei? Nena ndinazokita nekuti kana ivo varidzi vachiwirirana ndinazokita. Ko makajira pfuma muchamuita? Ko makajira pfuma yake anodzorerwa pfuma yake. Asi ndochivanire chachabvungura chakamira. Vamwe vane chekutaura nawo muri kuinzwa. Makino kuseka stere. Taura tinzi. Netibozo. Hey, bomira ncha. Ndikona kuti vanoti ndifema. Vatezva vakaresa mhosva iripo ukuthi vakarodza vanhu vakangani kaviri munhu vakwachazodzwa ne murume akaitevei ivo vakazonotambira $300 vatiramba 1,500 yaikwanisa kunotenga mombe idzodzo vobva vanotambira mari yemombe kuti otherwise mombe atidi haibane futi vane mhosva tezva muri kunzwa vatongi zvavataura imbomira imbonzwai kune vamwe amani mametaura mukwasha wedu mukwasha wekumba kuti mukadzi achazogara kune chiriko here kuna chichiitika mumusha make kuti mukadzi atatu kugara katizina vanhu pamusoro ichangamira matambudziko anga akagadziswa akapera zvokuti kuya kwatikaita kunoko tasvika mudare saka takatongomirirawo kuti papfuma iyoyo tikatopedza kwausira matambudziko yanga iri kuti iwe nomukadzi mumwe wangu asingagarisani saka ndosana ndatsvaga pamwe pokuita se kuti vachigara pavo paimba pavanenge vachigara mukadzi mukuru achigarawo pati saka nani ndakatogadzisa dambudziko racho. Dambudziko manga marira amaitaura zve madzibaba hanzi makamurodza ane nguva yakadii? akatoenda murume wake. Dambudziko rako kamazuva ano vanozoya kunoroora vatoenda kare kudzimba kwako. Anga nguva yakadii aenda murume? Murume akatanga kuya kubvisa ndobva azotora mukadzi. Ndizoziva kuti zvinhu zvakaitika asi aigara kupi mukadzi? Mukadzi aigara mumbizvi. Murume kwatete. Murume anogara? Ndikoko kuchiumbiri kuyambuka chete uya. Zvinoti paakabva muno mudare achienda kwaatete ndiko akasvika kubva aita murume wake ikoko. Makanuka kuziva ndakambogara naye uya achitenda uya akavakangari kumba kwako. Nina ndakambogara ndakamuona kuya pamba pangu. Iwe ukuti hauna kumuona baba vako vari kuti akasvika kwako kadii? Inini ai kutaura kuti paakauya kumba achitira kuona madzimai ake nani ako ndakambomuona uya nenhau yake baba wako here vari kuti akasvika kaviri kumba. Tisarambe tichita ruzha kana noti kumba kwatinogara ndizvo vanogara kwachibonde ndinogara kubrandezvemadzinativepedzenyere padhuze kana munhu akaenda kuna baba wako mukuwasha akaenda kunani baba ndobva wamuti no dai mawana nemadzimai ani ndobva akwanisa kudzoka futi kuna baba aane madzimai ani wazwa haana here kuteera mukadzi wako kana mukadzi akabvuma kuenda kukonosvika pana baba aane murume wake anga asina rudo nemurume wake saka anga asina rudo nemukuwasha ndiani? Andoona manyaya ende azorodza kuti munhu nhasi ndiani? Handitozo anonzani waoka pamukadzi? ungaroorwa nemunhu wausingazivi uri kuti chiko anoerei pamuzirenu nani baba mukwasha wenyu anonzani? ava vanonzi amadziva. mukwasha wenyu anonzani? akaroora $300 takira pfuma anoda kunzwa mazwi
Munokoza kuti ndokuchiwest. Anoerei. Komutupu wake. Ko uya anonzani. Iwo anonzani. Anzani. Wamuziza sei? Ndiye mukwasha wako chaiye.